iye taiti ndakamushedza ndikati ngauye kunoku ndimuuchike ende andinachunja ndotya ndakati ndikati inini pa 2 weeks 3 weeks mukadzi wake anenge ane pamiri anouya chete ndomuuchika vese ndouchika isora iri ende achitobata pamiri zvakanakisa ende zoti kuna vanhu vakawandisa kana kumisa mvura tomisa mudenga kuti naye kuti naye tokwanisa futi kuti naye bodza vatapfidza kane nezuva aiwa pana nemutoro wangu kare namboimisa muchana saka naiwa zvikumira kwakaita mvura nekupisa kuita kunzoku ndimi mamakatoimisa ndangomisa hangu kuti mvura isanayi ndendapedza minamato yangu angu I think mune zvekutaura handinazo babaka nenzara yatakaona laseka mukafamba muchidaro babaka hayi hopu mune mandimba mamoya vanhu takakaura nenzara baba chibage chaita $3-4 changa chakuita $9 to $12 saka muri kutirongere nenyaya yemvura mvura toda tinayi atimbijana mutonge nanza kuti imi munoenzanisa maballs andika mabhora aya andika yatsoenzana munokwanisa kuita mwana andika but pane imwe nyayawo yechimwewo chinofanira kunge chichikudzwa icho chocho munokwanisa here kuti chikure nengo sikarudzi tsvimbo yababa munokwanisa kuita here zvekuti sikarudzi inokudzwa pane zvimwe zvinhu zvandongokupa zvaunoizora paunoizora 1 month uchiizora chete haizopfuurire here aiwa haipfuurire inoenda pauri kude unosiyawo kana waona kuti stage yauri kuda yaita sasaizeka yapfuurira bozi yapfuura yato crisis vakati uya kudombo harisi kutaura kopi kubulawayo pasi uku chii chakadzotika padombo iri dombo iri rinotaura zvokutotaura zvoti nyika aya vanhu vazhinji vanozviziva kuti dombo iri rinotaura rototaura kuti zvakati rotokudza zvawafambirewo harizotaure zvokuti iwo wakaromba iwo wakajoina chakati but rinongokudza kuti enda unodai zvinhu zvako zvivire sei zvikufambire but parakanyarara kutaura ndakatoenda ikoko ndikandikaita zvandakaita dombo rikatanga kutaura right angu saka ndokwandakapiwa simba ikoko kudombo ikoko rokwanisa kugadzirisa zvese zvinonetsa chikapa angosendi ndakambonzwa mumwe munyori achinyora pafacebook kuti vanokuuchika havateerere vanokuuchika sikanzwa haufa true panyaya iyoyo mumutonge zvagara zoti mwana wokuuchika anondori nemusikanzwa kapozitike kuuchika ka atoshupa chii chinenge chaitika kuti mwana azoshupe mwana wokuuchika atogobuda kane rasta gerako DJ General Chicha Music. asati no ndiri mene yangu nozvinzwirawo zvatosangana nazvo mukufamba umu angu sangana nevanhu right mumastreets esocial media ndimo maninoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei sekuru vevanhu vanditi the only Zimbabwean uncle dzimwe nyaya dzacho unotongoti wochionawo mumasaisai vakomana vengwavhiridzwa vachingwavhiridza wotozoshamisika kutoti zviri kuitika here so inini handiwanzotenda zvinhu until ndasvika paposto handiti so ndatora mukana unoyo ndikati harikaitiuye panapa plus kana ndichinge ndaona inini mukauya kuinbox ndokudzai chokwadi chaichaicho handiti sepakuti ndine hanzvadzi yamai venyu imimi achigotwa mubama namama ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri amuri yezimbabwe rikaiti tore tidzorere kune mukomana wacho neungwavhiridzo timbunzwa zviri kufamba sei
right nhasi manje maiki yedu manje mune mwana ngati zvibata akunze kwa guest asi sei nechira chimutambidza microphone mutongi unofara here adj varada munhu uri seupenyu atise mabasa vana vari kupona akuponera samara chongorona venga rakakupona and almost 2000 wanga wari panapa alright right ndiri nyaya ndaitaura naangosendi handika angosendi vachindibvunza ndakati angosendi inini mubvunzo wava kundibvunza wekayo ini handikwanisi kuita sei kupindura asi togona kumbosvika tese kunani kuna mutongi tasvika pana mutongi then totaura naye tonzwa kuti angati chii pamusoro penyaya yacho saka yangu zviri kuti mumbosangana namutongi vaedza kubvunza mubvunzo wenyu wangaminawo. Right. I think mibvunzo yandinayo mibvunzo endinombomhanya mucomment section futi plus ndine mibvunzo imwe inenge ichitobva kumhuri yezimbabwe inenge ichida kunatsojegeswa handiti chekutanga muno muzimbabwe tine matambudziko akasiyana-siyana kusanganisa dambudziko rimwe ratakambonzwa muchitaura kuti munobatsira riri dambudziko rekubatsira vasina vana kuti vaite vana ndakatozonzwa katozondiwisa ndechekuti ndakanzwa makutaura mukomana anonzi Taiti, mukomana ari paSouth Africa naKiki vari kupisa makutotaura kuti akauya munokwanisa kumubatsira sase mazita mahombe anogona kuuya baba panapa atouya pababa mutongi anobatsirika here mukomana and remember yekuti kana achibatsirika vanhu vakawanda vanenge vachiona kana akasabatsirika futi vanhu vakawanda futi baba mutye here baba kuti zvikasafamba basa raMwari rinodzokera kumashure kana iye Taiti ndakamushedza ndikati ngauye kunoku ndimuchike and andinachunja ndotya ndakati ndikati inini pa2 weeks 3 weeks mukadzi wake anenge ane pamiri anouya chete ndomuchika vese ndouchika iso rairi enda kutobata pamiri zvakanakisa endoziva kuti kuna vanhu vakawandisa vamwe vanhu vari kutambudzika nokuda kwezvinhu izvozvo vari kunyika dzakasiyana-siyana asi vashawa vabatsiridzi kuti pamiri pabate. vakomana musatambe indine vanhu vamwe vane ma7 years vamwe vatova nema4 years vari muwanano kwozotiwo vamwe vanotongondiapproach kuti ngoenda musikana muhombe ndane 34 35 37 inchandangu tongoda kuita ndakuda kungodi kungoita hangu mwana nemunhu anenge watineta tindirana kuti angondisa mwana baba vanoita kiu vakauya panapa and inini vanenge vachiuya vachiverify and isusu we are there. I think DJ Sparks he knows kuti tiripo kutaura news now dziri accurate baba kana zvazoramba isi tinongodzoka futi kuvanhu ipo pana mundototi Sparks uyatiti hazvirambi bhozi ndine vanhu vakawanda vakabva kuna South Africa vakabva kupi vachiuya panapa vamwe vachitoenda mahoteu kopi vachitonogara kutoti mutongi taakumirira taakubhuka hoteu tigare muchiuya tichiuchikwa tichidzokera hangu nemudzimai wangu izvo vachinji vachatore nepamiri musadaro samunotone neuchapupwa nematestimonies vakawandisa vasingaperi. I think tofana kumbosangana nematestimony tinyatsobelieve izvo sure but inini ndembunzwa ndina panyaya dzekuuchika paangosendi ndakambonzwa mumwe munyori achinyora paFacebook kuti vanokuuchika havateerere vanokuuchika sikanzwa haufa true panyaya iyoyo mutongi zvagara zoti mwana wokuuchika anondoti nemusikanzwa because tike kuuchika ka atoshupa chii chinenge chaitika kuti mwana azoshupe mwana wokuuchika togobuda kane rasta gerako DJ samuka zati handisisi mwana wokuuchikira katogobuda kane mukonyo zveipapo zvokuti mwane yekumutuma kana kumuita chimwe chunhu ega panongona achitenga kukambaira so ngona kuti iri basa ndekukuuchika mwana uri sai uyu
akazoere kubudza kwezai asi chine nyamba yazoitika yazo kuti pakuchika tisachireke chosati mwana aita musikanzwa ore chinoitika nechekuti kuti mwana azoita musikanzwa baba panonetsa nyansopatsa anoona kuti chicho chinyatsoitika chazvizvo apana zvimwe zvazvizodi kuenda deep zoti vanhu vanobva vavhurika brain nyanzozati mutongi anyanzoita zvinhu zvakazva zvirizokonzesa kuti zvizodai ndezvizvi tiri patogumira chinongoitika nechiti pozati umwe munhu chinoita kuti munhu asaite mwana isari ndakakanga kuratidza rimwe sari so manya foni chindakabva ndaiflash but rinoita kuvarume rona rutoreba kudai so sari kumurume remurume chinonzi sari chii kanyama so kanobuda kunge musana but unenge usiri musana alright akatongobuda sariro raazvari kuzoita vamwe varume vane hombe nediki mazuva anoite metsi dzangu dzandoita ipapo kuti aenzane mabhora unotonga watambura pamabhora echirume handi une 2 izvezvi ndiri kuivisa kuti handi une 2 mabhora rimwe kuleft rimwe kuright ukanocheka kuti pane vamwe vane rinonzi chizita raro kufa handiti mira ipapo tsanangurai kuti pakufa paya saka pakufa munhu iye ane rimwe chete nediki akwanisa kuita mwana as long taenzanisa unokwanisa kuita mwana ende zvino zvinongozvienzanisa zvo zvidikidiki zvangopuzapudza zvinotongowanika mvura izvi yakunaya tsenga zvinhu zvichete zvinotoenza anotonzwa achivava yese so achienzana kuzviita zvizvo alright zvakafana asina nimwe munhu akabva kuitaly anga chinowa tsvina chero ari muofisi ari akagadzirwa negirlfriend saka unongwana nematambudziko akasiyana-siyana ari pasi kwenyika umwe anobuda chikwekwe wambona kuti ganda redu rofunuka kuti sezvinoita imbwa yatadza kurapwa powa mishonga kana isha chikafu chakanaka unaona kuita zvinhu zvozvozvo muviri wake wese kuti angangofunuka unongochinja skini yake kuti angangoita mapundu skini yake muviri wake wese zvinogona kuzviita kuti zviite sei zvipere namwe vanhu vasingawirirani nevadiwa vavo mudzimba kungava kupi unoziva kuti unogona kuti ubva kuno kune mukadzi wako muchiwirirana moenda kana kusouth kana kuamerica kana kupi masvika iko mukadzi utanga kupanduka atova kufunga kezvo zvimwe zvikomba kutojola kunzwa kana kuura akadzi anoida ngolokwa chete alright zvona murume angoshinga angofunga utsinye chete toona ngozviita saka kuloka muri kutoti utsinye here kana kuti kuchengetedza territory yangu kuchengetedza territory yako but nerumwe rutivi utsinye bcause mazuva anotaa nezvimwe zvokuti mukadzi wako iwe akangonorana neumwe murume anobva afa warara nayo I think iwo ndo wautsinye manje aifanira kuzosvika pakuzourayana vanongosvika mebhango wachisana kuzvimba dumbu kuita sei but Sparks ko iwewe kana munhu achitora mukadzi wangu anditi ari kuzama kuita sei bcause ndine vana hakusi kuti ndiuraya inini nemhuri yangu auraya kune kakuuraya kanenge karipo ndika but anenge asina kuzouraya ona panemwe kuti wandiuraya shamwari seindi andika kozoti seindi andiuraya inyaya tu dzakasiyana zvakafanira kuti rest in peace zvakangofanira kuti seindi andika tobva tati katiwo andika wobva watora mota yangu wobva wanorovera toti apa seindi wandiuraya po ndo mota irendisa kubasa ndika wandiuraya kobva kwazoti seindi atora banga andibaya andiuraya manje wati vanafunga imwe nyaya so wezoti kati kudayo panyaya papa bcause pane muridzi wengoma kozoti muridzi wengoma anozoda kuti wakasiyana zvokuti takasvika panze apo munhu achiridza ngoma andika vanhu anonge achiti muridzi wengoma asi panopera mutambo muridzi wengoma takura ngoma kuenda nayo kumba kwake exactly ndiye zviri patu kuridza kwe wanoziva kuti ndiye muridzi wengoma but pane time inosvika yekuti vanhu vanozivazoona kuti uyu ndiye muridzi wengoma atakura kuenda nayo kumba manje saka zvizvi zvakaita zvakasiyana saka I think muchinge mazvimisana dumbu kati aona pairuware paita sei zviripo
tapodzoka akudzosera pamashure mbijana mutongi nanza kuti mimi munoenzanisa maballs andika mabhora aya andika yatsoenzana munhu kwasa kuita mwana andika but pane imwe nyaya yechimwewo chinofanira kunge chichikudzwa icho chocho munokwasire kuti chikure nengo sikarudzi tsvimbo yababa unokwanisa kuita here zvekuti sikarudzi inokudzwa. Pane zvimwe zvinhu zvandongokupa zvaunoizora paunoizora 1 month uchiizora chete haizopfuurire here. Aiwa haipfuurire, inoenda pauri kuda unosiyawo kana waona kuti stage yauri kuda yaita sasaizenge yapfuurira bozi yapfuura yato crisis right. Izvozvi tasvika munguva yechristmas kana before zapinda panyaya yechristmas yandika pane nyaya last time pamaitaura nyaya dzedombo rinotaura comment section yaishamisika zingati kuti ndanyari kuti chikuru maida kuenza kumboti chichi mayatotsanangura nyaya yedombo raitaura ramaitaura rari ani ndakataura baba ndikati ndakashedzwa kudombo ndikataura ndakashedzwa nemachifi vakati uya kudombo harisi kutaura kopi kubulawayo pasuku chii chayadzotika padombo iri. Dombo iri rinotaura zvokutotaura zvoti nyika aya vanhu vazhinji vanozviziva kuti dombo iri rinotaura rototaura kuti zvakati rotokudza zvawafambirewo harizotaure zvokuti iwo wakaromba iwo wakajoina chakati but rinongokudza kuti enda unodai zvinhu zvako zviite sei zvikufambire but parakanyarara kutaura ndakatoenda ikoko ndikaita zvandakaita dombo rikatanga kutaura right angu saka ndokwandakapiwa simba ikoko kudombo ikoko rokwanisa kugadzirisa zvese zvinonetsa kana kumisa mvura tomisa mudenga kokuti naye kuti naye tokwanisa futi kuti naye bodza vatapfidza kane nezuva aiwa pana nemutoro wangu kare namboimisa muchana saka kunai kwazvikumira kwakaita mvura nekupisa kuita kunzou ndimi mamakatoimisa ndangomisa hangu kuti mvura isanai ndapedza minamato yangu angu athink mune zvekutaura handinazo babaka nenzara yatakaona laseka mukafamba muchidaro babaka aiwa hopu mune mandimba mamoya vanhu takakaura nenzara baba chibage chaita $3-4 changa chakuita $9 to $12 saka muri kutirongerei nenyaya yemvura mvura toda tinai pane mutoro chienda chingopedzisa kuti inyatsofamba zvakaita se zvakanaka mvura inai uye zvakanaka ndataura ndikati gore rino iri kana gore rapera vakatera zviprofita zvangu vamwe vakataura kuti mvura iriko vakataura kuti mvura yakawanda inekaita kuti mvura hakuna kana iro rino gore rino iri mvura haizadze unyani kana gore rapera ndataura kuti ngati mvura haizadze unyani sparks ndo wakauya haina gara yazara unyani mvura ndakazvitaura izvozvo babaka nyaya dzacho dziri kuwanda sparks amene tiri kuzona sei but indiri ndagara panapa ndiri kuteereresai baba munobatanidza here zvechitendero handiti chechipostori nechivanhu wai ndiri kudaro ka ndanzwa pamwe muri kuti ndine zvandinopa munhu ozodai zvisiri muteuro natsotsanangurai baba plus izvi zvekuloka nekudii zvichiri zvechechi here kana kuti dzato zvimwe muri kusanganisa here vakateerera vada kuti vauye kune zvavari kuziva kana vari kuuya vachizoti aiwa isi tiri kuenda kungonopona ndezvekusanganisa kana kuti tiri kuenda kune vanoita zvemashave vakapfeka hawochi zvechena kana kuti tiri kuenda kune muri papi. Ini ndiri mutongi saka zvandiri mutongi ndakafanira nekuti ari kuchivanhu ari kuchipostori ini ndiri pakati ndiri gore jena ndiri gore dema saka kwese ndiriko kureva kuti ndichiti ndiri mutongi ndinoenzanisa mane mashave enjuzu vade midzimu vanonamata ndichikumbirira ndichitaurira kuti uyu ngaenda anonamata umwe munhu anenge ane mudzimu sikati kuti anamata inoita kuti iyoyo ndononamata ndochinamata vane ngozi chati iyo ngozi iweyo chimbovasiya imbosana wakambobatwa zvishoma vaunganidze mari yako vari kuuya kuzokuripa ende chiteerera aimbofeka kakavadzana kawanda. Alright, kureva kuti mimi muri neutral
kuchechi kwacho munoenda chaizvo. alright, kukanzi kwakuitwa zvekupira nekudii, munoenda muchitonodzikamisa mumhepo dzeikoko kutowana ndiriko zvoti kana kunotori nemakoma munoti mimaya ari kupisa hasi kukwirika. Ndikaenda izvo ndikasvika ndikataurira ndoratidza kuti ndikwirai vandokwira vasina chavari kuona. Kana padziva ramunoti apa moye vanhu vanotorwa nenjuzu vanhu vanozoita sei. Ndakataura kuti njuzu yakanaka haiurayi munhu. alright, handi munomboteera nyaya dzakawanda. Njuzu checho yakanaka isiri yekuromba haiurayi munhu. Asi zvinjuzu zvakuuraya vanhu mwese munana unyani kuna nani kuzvirwizi dzadze urombwa dzadze. Njuzu chacho inogona kugara newe 10 years isina rayambokuuraya yozokubuditsa. Ndo njuzu yakanaka dzakuuraya vanhu dzadze urombwa dzakumwa ropa ka ropa unozwa chinzi munhu akaropa mumhino akaropa mukanwa hayo njuzu chacho ingakuuraya nokurerechi. Nyange wakanga changwa mai yako yachema uku ingatokutorei kuchinja paugere yokuendesa somewhere. Sparks, ndiri kukuona kuti uri kutambura, pane zviri kukwata mauri unazvo zviri kuda buditsa mwana wamai. Mutongi mabata nyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana. Yekutanga ida kuti imi munowandira kupi kuchiwano here kana kuti kunamata kwamunonyanyowanda? Obviously nyange zvanzi muri pakati, nyange zvakanzi ndiangoseindi vana vavo, but pane mumwe mwana anogona sokuti iwe chitoro 5 vamwe usavaudze. Saka imi munonyanyowandira kupi chaipo kwamunowandira? Aiwa inowa ndonyanya angukudza ndiMwari. Kana kuchiwano kwacho kuna musika vanhu, kuchipostori kuna musika vanhu, futi kuna Mwari. Imi munonyanyowandira kupi? Munowandira kushandisa nenzira ipi? Zvino ndinoti munhu auya nedambudziko ripi, ini semutongi handina pandoti zvafanira kuti ndechingoti iri hafu iri kudai so chivanhu hafu ichipostori, asi zvakabatana patika oiri nemvura zviite hazvisangane ka. Ayo hapana oiri, iwe baba vako newe mukaenda kudheni ingwari mobudisa chinhuwani ka. Handizvozvo zvakabata apa, zvinhu tu zvakatosiyana ende zvinopikisana. Aiwa zvipikisane ndiani akadaro? Shoko hakuna zvinhu zvakadaro. Rudzi rwako iwewe, rudzi rwako baba vako iwewe vonziwo havagari pauri chirudzi variwo vakaita tuvepo. Nyaya yacho yakurisa. Tingi tina evangelist pana mungati tikatotange zvimwe. Tina evangelist pana tikatotange dzimwe. Kunokubatsika. Ndakatongoona kuti kana uchiuya unombozvisiya ugedu opinda uri journalist because ukada upinda nazo mutaka kudzana mashoko ekuti iwakarasika. Sawa, tisati tapedza mutongi, nezvipi zvimwe zvamungade kudza muri yeZimbabwe inoti holiday, vanhu vakawanda vanenge vachiuya vachibva nzvimbo dzakasiyana-siyana, vanenge vaida kubatsirwa, ene mutongi vanenge vasiri paholiday. Pane zvimwe zvekuti tauyawo kuholiday but pamwe ndonguva dzamaendawo futi kuholiday. Vanhu ngavakasika, because tine vamwe vanhu vana vachitidawa unotibhukira kuti achimboende kwakati mutongi chimboita iso ona manje nguva uye umbotomboda umboonawo mhuriwo muchimbofarawo chimbovafadza wachimboona mapopomo achimboita sei ona manje. Saka vanofanira kukasika kuuya kuti vaone mutongi vaenzanisirwe mazwa avo. Kusita vamwe vanhu vanototi akabva ikoko kwaanenge ari kunze kwenyika uku kuenda kumusha kwake angosvika kumusha kwake anotanga kurwara. Saka unofanira kutanga watopfuura kuzoona mutongi ndokusimbisa nyama yako ndochienda unoona vabereki vako, haurwari, hauna chaunotakura kubva ikoko. Vamwe vanhu vanototakudzwa mamhepo ngoti ungobva chete wakusvika kubasa ubva wasvika chinonzi basa rapera. Saka zvese izvi zvinozvimisa kunoku kuti zvisaitike izvozvo. Laki rako rawabva naro wagara uinaro ungodzokera unaro, panyange ukasvika kumusha kwenyu udzokere unaro, utotakura futi makomborero kubva futi pawatsika paivhu remumusha uchidzokera kubasa kusvika uchitoporomotwa. Izvo zvizvo zvinodikanwa izvozvo. Todzoka futi pane vamwe vanhu panamutaura kuti kune vamwe vana vane musikanzwa kuti vanoona kuita madrugs, vakuita zvinhu zvakasiyana-siyana. Vamwe vana vachifunga pamwe kuti pamwe madrugs amusoro make dzedze imhepo, dziriko mhepo dzakafanana izvozvo. Alright. Zvafana nemunhu anonwa kanonzi kasina mutupaka kambwa. Ayo anofunga murume cheche anoramba achingoterana nekambwa keke achingokarova apa anopedza 1 hour akarara parodhi usashandira nguva ivana. Saka dzodza imhepo dzinokupfeka zvakangwara kuti uyu ngatingomshandise zvakati kati ndomwe munhu angona kutokushandisa. Ini ndine mazwa akawanda ekuti tikada titaure rotoita firimu
vanhu vakatadza kunyanzoteererese rikapera. Alright. Saka ndongoti anchiti munhu wese ana matambudziko ainawo ngaauye, vakabirwa ngavauye, vada kugadzirisiwa dzimba dzavo, vakadzi vavo vadzikame, uyai, vada kuenzanisirwa midzimu yavo, uyai, vari kunetsana mufemili vachiti indaurayirwa hama kana kuti kune mumwe munhu wekuti wapfurirwa hama yako nepfuti oro amai vangodonha vangofa zvisinganzwisike. Ini ndinokuudza kuti uyai kunoku musati mavaviga, oro sitiu nyange mavaviga, uyai voungana ndoita zvandoita. Alright, I think ipapa pangosenda nzoti hey. So pane zvandiri kurangara baba mutongi ndandatokangana zvatoita kuti mautauro pane musikana umwe akambondibata zvatouya izvezvi anditi musikana uyu aiti akatozororwa angabva zera I think 37-38 asinganyengwe but ndimi baba mutongi vakagadzira musikana iye aitotazototi ndatoanika mwana tiri kutoexpecta kamwe akarorwa nemurume wekune imwe nyika ari kunze. Ndimere baba mutongi wacho? Hakuna umwe mutongi kunze kwangu. You know Sparks waindakanuka dzauya pfungwa idzodzo ndine munhu wandotoziya and ndasana ndambotaura nababa mutongi achitonditi ano ndakamboenda kuna vanonzi baba mutongi so ameno program yandandaita achitoti madi kumboenda nawo kupi kwa baba mutongi namba dzaitova +44 so chinhu changouya ndinotonekawo katestimony kandakambowanawo handina zvandakaona pazviri munhu aida kutoti titoendawo nevamwe vanodi anotambudzika. Alright. Handichada kutaura dzakawanda zvozodzangosei ndamenoti aufa but vanhu vanozongokopa mazita but mutongi vanaba ndo pane dzinde racho. Aiwa aitotaura zvekunoku mukufamba aitotaura mafambiro ataitaka ndo aitotaura hakuna vamwe baba mutongi kakusai. Alright, saka mutongi tida kuti tichipendere ameno nhamba dzenyu kana amene mamwe mashoko ekupedzisira mungaudze muri Zimbabwe then mobva mazotaura nhamba dzenyu kuita kuti mamwe wangu nazongoda kutora vhidhiyo iroro woisa nhamba dzawo. Ndinotenda ipapo pane umwe vanhu vandiri kunzwa vari kuchema futi wokuzoti ndoshova kuti vanhu vana vachimbozvifambisa sei wokuti onzwa kunzi ndakazosendera umwe munhu mari baba mutongi akaisa profile picture yenyu ini kana muda kundisendera mari ngavatenge vafona video call. Alright. Ndo chinhu chakaita sei chakanaka bozi unozonzwa muna kuti ndazokusendera mari zvinhu zvangu hazvina kufamba zvinhu zvangu hazvina kuita ndozotadza kuti iwe wakandisendera mari papi datione ndisendere screenshot yawakasendera mari kuti aiwa risi sita rangu iri sita rangu ini nderiri autira kuzofonera munhu wemunhu yanenge amubloka achabatika. Saka kune vanhu vari kuzviita zvinhu zvafana izvozvo. Saka techida kuti uende unozoona mumwe munhu mucomment section anobva aisa nhamba dzake but unozokatya mara kuti vanhu vaona video ka but una munhu ari kutora nhamba dzemunhu yayo vari kumutsvaga munhu yayo but iwo nhamba dzedu dziripo pavidhiyo ipapo but anozoya futi kwandiri back akutanga uchema. Saka tikuti iwe ukatsika yako kasiye ikako nhamba dzinenge dziripo pavidhiyo dzionei. Saka nhamba dza right ndakangatsika so ngekuti mwana zitanga kubata inini achiti baba mutongi kana ubata hangu achiti baba mutongi unotozviziva zvokutoti uri kuona vanhu vanotifollowa ka ifamily hama dzedu but vamwe vachona ibasa una inbox yakati baba mutongi komana nhamba dzatikuisa pascreen idzo nhamba dzababa mutongi ene ini ndakadzidza hapana nhamba dzangu hapana nhamba dzaangu nhamba dziri pavhidhiyo inhamba dzamutongi ende hapana nhamba dzedu please ina handisi mutongi mutongi ndeyeiwe saka namba dzangu 078 25 84 613 078 25 613. Right, muri Zimbabwe ndimutongi vanga tichitaura naye vanga tichidiscussa nawo panyaya dzakasiyana-siyana dzekusangana nevana veZimbabwe nyaya dzakasiyana-siyana dzinogona kuita kuti mumwe nemumwe angu ndanga dambudziko rakewo rainaro kati mumwe musi unoona kuna dambudziko rako angu ndinozoita problem nevanhu munongounza maprofita enyaya chichichi but unongosina problem musi wanda dambudziko andika ndopamusa chafunga kuti but ndakambona rimwe vhidhiyo rakapostwa na angu senda mwana mwe video apostwa na DJ Sparks. Saka iwe kana wanzwa moyo wako uchiti enda ukanzwa moyo wako uchiti usaende
mwana mutongi nyaya dzoitika plus content toita content yakawanda tinoyane tumwe tumaskitsi sekura gradis kana uchifarira izvozvozvo unongoendera izvozvozvo kana uchida kuzocheriti izvi unongonyarira utoskipa utongoenda panext video ukaona taito zvimwewo zvatauya nazvo taita live ukaona tabirwa obatika ipapo saka angosina muchine mamwe mashoko ekutaureni aiwa indoda kungoti thank you very much inzwaika sezvo ndoda kungotsinidzira nekusimbisa zvotaurwa nadj Sparks vamwe regai ndimbokudzai pamune muchisvoora muchiti angu hazvisi zvenyu izvo hazvisi zvangu ndiri kuitira vanoda kupona nenzira iyi ndosa muchiona kuti tinoita vese muri kuona panapa dj Sparks ZW this is a platform for everyone dai angari dj Sparks ega Sparks zvaanotofarira hazvitoenderani nezvaanoposta anditi anotoitira vanhu same applies nenangosendi ndine peji rakanzi trust nyatsanga kana wachida zvangu inini ngauya waone kupuwa kwakunoita naangosendi mukaenda kupeji indeotori nerangu rine 30,000 hameno apedza kutoposta iri because ina handitofarire social media pana ndiri pabasa takaemployiwa anditi so guys ndoda kungokurudzirai but anditi but vamwe vari kutouya vachipona kana wakauya ukasapona unotibata futi isusu hatisi biased anditi unototibata kutoti no nyaya kwete ungonyorera mucomment section fona chitsvaga dzedu manje namba kuti baba mutongi wamuri kutaura nawo zvakadai tochiuya wochiverify munotya futi kana zvinhu zvechokwadi munoregerei kudi wambozona umwe munhu anongoataka ari ikoko but uya tikupe platform ende for free kamera ndiyoyi chitauriso ndichochichi but usade kuvharidzirawo vamwewo vari kutofambirwa nezvo because iwe vanhu vandaona panapa kuwanda kwavanga wakaita havasi vanhu vanganzi vese vavo hazvisi kuvafambira nepombi dzemotikari dzimwe dzakatopaka zvizoda kutopinda munomu dzakaita kiu tiri kutowawestera time muriona pandiroreva so iwewe zvogona kusakufambira but umwewo zvinomudii thank you very much musazoti angosendi vari kunyanyisa kutaurisa regai nzorere chimuti kuna Sparks I think toda kutendera kuna mamchingosapota ramba muchifollowa mapages edu Send TV DJ Sparks muchingoona tiramba tichingotsvaga content yakasiyana kuti tikwanise kuaccommodate everyone ari muZimbabwe muno. Thank you. Out. Much love. Sound yangu gani mai?